To mark the end of this news bulletin, let's join Mkwama Masimba with the weather report. Boys zanguka winzi rikuba moraza ndakumira mushe rogona kana kusimudza vhudzi remubhurugwa maiketa kana musikade zvokupanikidzwa kushamba garai mumba because kunenge kuchidaya heavy vhati rinenge misodzi yemunhu aberwa chamba chechikwereti apa utombobondiwe bob because kunenge kune mhute unenge chiutsi chinooneka mu1 room yaputirwa mbanje kumatapi uku skies rinenge rakakwiribira sekunge nyika yese yavharwa negumbezi rekunatira mbanje. Ndini wenyu ndapedza ndikakota nobuda moraza ameno ake ike ndinoda kutira mukana uno kumhoresa bwezi rangu repageto maiketa big up to Mfana Smith wezimusoro najaricha semanje vengozi usazobuda panze mangwana mpana unobatwa nefumolazi ukafa usati wadzodza chikwereti changu saka stay safe mose musazokosora semunhu abve machamba chinyoro.